Right, muri yeZimbabwe kune vachiri kutibata nhasi tauya kuzoona baba ava. Baba ava vane nyaya iri kutenderera pa social media. Nyaya yavo muchidimbu ndiye kuti baba ava vari mukati meusungwa. Zvavari mukati meusungwa vakapiwa date nekoti rekuti vange vachimiswa pamberi pedare naMajorstrit. Asi iwo wamiswa pamberi pedare naMajorstrit wakaramba kutongwa. Ndo nyaya iri panapa. Vakaramba kutongwa naMajorstrit vakati ndidzoserei zvangu mukati meusungwa, handisi kuda kutongwa. Saka nhauyo iyi ndo yatisimudza kuti tiuye tinzwe kwavari kuti ko munhu ari mukati meusungwa anogoramba kutongwa sei. Saka regai tinzwe kuti zvakafamba sei kuti vagoramba kutongwa vari mukati meusungwa. Baba makadini? Munofarei baba? Tinofara hedu. Right, nyaya yatiri kuda yatisimudza ndiye kuti tanzwa kuti imimi makaramba kutongwa mukati meusungwa. Chii chakaitika kuti imi mugorambe kutongwa, mapiwa date nedare kuti munge muchitongwa muri mukati meusungwa? Alright. Chekutanga ndingangoda kukorokotedza kana kumhoreso muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinetwo Tsunga Batanati. Ndiro kuno ndiro mukati. Nyaya yakaitika ndeyekuti baba zvakaitika nemusi weFriday ndainge ndichifanira kunge ndakatongwa. Nyaya yangu ndainge ndichifanira kupinda mucourtroom. Saka nemusi weFriday takatobva kuno kujeri tobva tatotorwa makuseni tobva taenda kukoti koya. Ndobva ndadzika mukoti, ndobva ndadzika mumota yemapurisa marori aya. Tadzika tichipinda mukoti. Saka ini ndine zvinhu zvandaingoplanawo mupfungwa dzangu ndechiti kana ndazosangana nevanotonga mhosva ndozvandichaita sei zvamuchataura. Saka ndichisvika ikokoko ndakasvika nguva yangu yekutongwa yobva yakwana. Nguva yangu yekutongwa payakakwana kudaro ndobva ndapinzwa mubhokisi. Saka pakasvika nguva yekuti panonzi all-rise. Vanhu pavanenge vakusumuka paya Majorstrit ndo paakapinda. Saka inini pandakangoti maziso angu pana Majorstrit ndakabva ndavhiringika baba. Zvinhu zvese zvatowira mudondo. Ndobva ndatorohwa nechimwe chadzimira chekuti ndakashaya kuti saka kana nyaya yotanga kutongwa ndichapindura kuti alright. Chakakuroisa ihana apa chii? Alright baba, zvinoitika ndezvekuti Majorstrit wanga urifanira kumutonga munhu wechikadzi. Ini ndandiri kutarisira Majorstrit wechirume. Onaika, chinoitika ndechekuti wariko wari maMajorstrit echikadzi anototonga nyaya. Saka imimi chii chakaita kuti munge muchivhunduka Majorstrit wechikadzi? Baba, hameno hangu kwamuri. But inini kwandiri ndine zvinhu zvandaka experience munyaya dzevakadzi ava. Baba, chekutanga chinoitika pavakadzi ava, vakadzi vanhu vanonetsa kunyepera, ndo chekutanga. Saka inini ndakatibva ndatanga kungozviretawo ndikanyasa kuona kuti apa ndakatorohwa nekutya kutoti uyu munhu wechikadzi uyu handitombomukuriri. Ndo chekutanga chandakaona. Number 2, vakadzi ava munoziva baba, vakadzi vane nguva yekuti vanokubvunza zvinhu zvaagara ichitoziva anza yakunokuda kungokunzwa hako. Asi ndochinda ndakadzidza even ndichiri panze uko navadzimai vangu. Munoziva baba, ndichiri kunze ndichiri kumba ndaikwanisa kuti pandinenge ndichida kuhura ndaibatwa ndakuda kuitawo girlfriend. Ndichida kumbosewawo zviri kunze uko. Vadzimai vangu ndaingoona nyaya yatobatwa ndakutobvunzurudzwa mameseji kuti ko uyu ndiani. Pamwe pacho ndahurawo ndichida kuchengeta mari yekuti ndiendese kana kusmall house. Zvinhu zvese ndaizotongoona mari yayi adzimai angu atongoibata kuti kumari iyi isi kuda kushanda pamba panapa ida kumboenda kupi. Kana uchida kuti wako imbawo muchinyararire isingazikani navadzimai, kana uno mwana ari musango waizongoona zvinhu zvese zvaunenge wakaronga zvinhu zvese zvatovhanganyuka zvekuti pamwe pacho ndaigona kutobvunzwa dzimwe nyaya ndaizotongoguma ndakutaura chokwadi. Saka inini pamwe haidi kusiyana kwavakadzi but ini ndakarora mhondoro. Mukadzi wekutoti akatanga kubvunzurudza
unoguma watozongotaura chokwadi zvinhu zvese unotanga kungozvidurura apeno kuti vakadzi vane kamweya here kana kuti zvinhu zvakambochidii. Saka inini pandakachiona Majorstrit ari munhu wechikadzi handina hangu kuda kuwesta nguva yedare nekuda kwekutya kuya kwakandibata. Saka ndakatobva ndatongosimudza hangu muruoko nyaya yangu payakapedza kuverengwa naMajorstrit ndikabva ndakumbira kuti ndaikumbirisawo. Vanhu vese vakapera kuseka hawo mukoti asi ndandiri kungotaura zvinhu zvazviritori serious pakuti dai yangaita Majorstrit wechirume ndaikwanisa kunyeperana naye ndichibudirira, but uyu ndakanyasa kutorohwa nekutya kuti Majorstrit wechikadzi uyu nyaya yacho handaizoigona. Saka ndakazotongokumbira kuti ndaikumbirawo kana kuri kuprospondwa kwenyaya yangu ngaiprospondwa hayo ndiri mujeri munomu. I'm used kujere kuno kutatokugara baba, saka kusina chinchinywa chekuti ndichasha ndotongogara kuno. Alright. Pane mubvunzo wangu ndepekuti zuva ramuchaenda zvakare kundotongwa mukasangana kuine mukadzi futi muchaita sei? Munosvika rini muri mukati meusungwa musati matongwa muchitya kutongwa nemunhukadzi? Mubvunzo iwo ndakaubvunzwa ndiri mukati ndiri kunanzi kuichi kukoti. Ndikabva ndapindura ndichiti ndoziva kuti mabasa mwana anoenda kuofu. Saka nyaya yaitika ndeyekutoti ndaitomirira kana pari kuzouya Majorstrit wechirume, because ava ndakutomirira kuti pavachaenda paofu handisiziva kuti zvichaita makore mangani kuti vaende paofu. Ndiye ndingori hangu kuno kujeri ndendakamirira. Saka kwakazongoitawo Majorstrit wechirume vanongondifonera hangu ndoita sei ndoenda ndotongwa hangu mhosva yangu. Alright baba, munga muine mashoko here amuri kuda kutaura ekupedzisira? Mashoko ekupedzisira ndiwo ekuti adzimai angu ndongoatenda nekundidzidzisa kwakanaka, because ndakuda kumira pachokwadi, because munoti nonamata baba. Saka ini ndakuda kumira pachokwadi handichadiita zvinhu zvekunyepa. Saka pandakatotiza kwandakaita kuda kutiza kunyepera Majorstrit wechikadzi. Saka ngatingodzidzei kuremekedza vakadzi, vanhu vari kunzoko, because nyaya ndapindira ndekuri vakadzi, musari wavakadzi. Ndatenda hangu.